Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndiri kuda kuti ndinokuzivisai. Imotaurawo comment section kuti munofungeiwo nevanhu vakadai, munofungei nehunhu hwakadai. Handiti asi chakutanga usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Chito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, ndinongokutendai neundigamuchirawo sechanzvadzi chamai venyu, chilast born chemumba namai venyu chisinganzwa. Handiti kune vanondituka vachidi aiwa Mwari akuropafadzei. Vazukuru kanyaya ndauya nayo inyaya isingafadzi, nyaya inotosuwisa. Pane mudzimai ari panapa ari kunzi Zvoni akazoendawo ku birthday party reshamwari yake, izvo asina kuzivisa murume wake. Adzoka ikoko ari kunzi akazorohwa akakuvadzwa zvakaipisisa, maphotos achona ndeayo. Zvakanaka here zvazukuru kukuvadza munhu kusvika pakudai, iko kutorova kwachona at the first place chiri chinhu chakanaka here, chekuti unorova munhu muri muwanano, munhu waunoda murudo, mangwana ndiye munhu wauchazoda kurara naye futi, wauchada kuzoitisa naye vana. Zvakanaka here izvi vazukuru. Handiti ameno chiri kungotenderawo mastreets esocial media, kuFacebook, kuInsta, ndosaka tatiuye nacho tizokuradzaiwo panapa paYouTube moona zviri kuitika. Motaura comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Chichi, much love.